Ndanzwa Prophet Ndlovu vanoprofita vakabata flag, vakapfeka flag yeZimbabwe vachiti ivo ndiani akambodarika pabhodha mino zvanga vaitaura zvokusapota gift yavakapiwa naWicknell Chivayo. Handidi kukuudzirai nekuti muri mufundisi, munoziva mavhesi. Manzwiri atinoita maybe tiri kuresha kunzwa. Nyaya dziri kutaurwa ndedzokuti Wicknell Chivayo mari yake ndeyake asi haina kuchena. Anoitora noukopokopo, anoitora noumbavha, kana kuti toti anoitora necorruption. Asi mubhaibheri mune vhesi randisingadi kukuudzai pariri, imi munoriziva mese vamutendi ava. Shoko iroro rinotaura zvakanaka kuti wadziya moto wembavha naiye wambavhavo. Ivhesi riri mubhaibheri. Handidi kukutaurirai kuti riripi, muchati matozviziva, pandatotaura kudai matoriziva kuti riripi. Adziya moto wembavha naiye wato wambavha. Muri mbavha imi mese navamutendi ava. Munotova mbavha hombe paya according to the Bible. Handisi ndiri kuzvitaura. Bhaibheri rakataura kudaro kuti unenge adziya moto wembavha naiye wambavha. Tora mbavha ukaiwana yagocha chibarwo chayaba, iwe usvika wodziya moto ipapo pairi kugocha chibarwo chakabiwa. Varidzi vechibarwo chabiwa vosvika nemapurisa, ndabirwawo chibarwo changu asi toro ndatsoka. Payakagara ichigocha chibarwo chiya, powanikwa kuti nemiwo muripo makadziya moto iwoyo, munotorwa mese matova mbavhavo. Saka apa kana zviri kutaurwa kuti mari dzaWicknell Chivayo dzine corruption yakanyanyisa, dzinokuba kwakanyanya, imi mabva madyavo imi mari iyoyo, matodya, matova mbavha. Musachasora muchitiparidzira zvisina nebasa imi. Mutiparidzirwe nembavha, mune matova mbavha. Pamwe mukatadza kundinzwisisa matauriro angu, asi ndiri kutokuudzai kuti imimi Prophet iye Ndlovu mwambavha, semi makatozoba manje kuba kokurevesa. Ende shoko rinotaura kuti iro rinorova zvakanyanya vanotadza nebwoni. Saka imi muri kutora mari idzodzo nebwoni muchitozviziva kuti ndedzokuba. Hadzisi mari dzinotozikamwa nomunhu wese kuti murume anoba. Imi muri kuramba makatodzitora, makadzitora nokuziva kuti mari idzi dzakabiwa. Saka toti chii? Makatotadza nebwoni muchizviziva. Kuregererwa kwenyu kunotonetsa. Musaona kuti zvinhu zvamunoita izvi zvinongopera. Hazviperi. Mwari kana voronga vanoranga. Fanika imimi vapfundisi muchitozoba mari dzomuwando kudaro izvo muchibetserana naChivayo. Mwari kana voranga vanoranga. It's not only you makaziva Mwari mukazokanganisa. Variko vanhu vaitotaura naMwari fair face to face, vachitaura naMwari vachinzwa inzwi raMwari mumakomo. Hatingakombei zera renyu pachiKristu magariro achaita iko zvinezvi nenguva dzana Sauro. Vakanga vari vanhu vaMwari chaivo vachitotungamirira vaIsraeri, rudzi rwaMwari chairwo zvitozikamwa. But vakanganisa zvakaumburuka. Vana Eri nevana vavo vakanganisa zvinhu zvakaipa zvikashata. Saka musaona zvokuti kana makatodai muchitoita vana mutendi makadaro kuzara, chechi dzakazara kudaro, mukafungidza kuti kana Mwari vakatsamwa havana zvavanoita. Mwari vakatsamwa havana shasha mberi kwavo. Mwari havana mbinga. Mwari havana zvese zvamunotaura zvokuda kuzoti because I am a well known. Inga vandotaurawo nevana Mozisi nana Aroni vakataura kuti kana ndikatsamwa ipapapa ndikabhoekana ndikatsamwa ndikabhoekana
chero Aroni naMozisi dei vanga varimo munyika iyoyo yandinoenda kugumbukira, zvanzi naivo vanotorwirawo pavo. Musafungidza kuti Mwari ane wavanozeza. Mwari havazezi kana munhu mumwe chete, ende havanawo kuti kana watongera watadza chete watadza, hatisi kunyepa kuti zvinhu zvinokuti kutobaka kuri pachena. Makaba muri mbavha, ngatidaro. Ndozvichaizvo zvamuri kutaura mutozvitsigira. Hey, how many times have you been to the border? Ukandodhiza mapurisa wakadhiza epabhodha ukasvika ukazodai zvese hazvina nebasa. Imi makatotadza nehoni, motozviziva henyu kuti ukuku zvinhu izvi zvinoenzaniswa neukopokopo kunoitika pabhodha. Ndizvozvo makaba hatitseri kuti munotsera muchitotaura zvokutodaro. Makatoba full stop.